Murize? Clinton David. Aiwa, bo makabata kauro tidziye zvikuti. Ndinoda kumbobanda akashamarisa mukoma wangu junior. Ndoda kutenda doctor ni blessings anditi. Thank you so much mukuru. Zvinoitwa nevashoma anditi. Rambai muchitiro vamwe vedu vanoona mavidheos zvichienda kumberi anditi. Zvinotinamatiro kuti vasingatiziva vaita achitiziva vaita sei zvichienda kumberi. Waingoona mango chila makanyara hanzoipisa silent killer. Ona na silent killer yana una chinoitika unongochipiswa pamwe interview anenge asiri angwaizi pane pamwe pekuti aurambo uchita nharo nemunhu angaita sei anenge ane zvimwe zvinhu zvaanenge akarova waizi saka iwe unoita nezveiwe because iwe wainetsana silent killer chimbotudza kuti unoita nezvei. Inini ndiri executive producer wekuraya music. Alright. Like takatanga Ray Music it was in 2016 tinana IRT na Singujeya ndo takatanga kusenzera nana silent killer sapanaro dzaitika dzadze yanga ingori nyaya zvinhu zvakaitika kudhara waizi. Alright. Ngari nyaya zvinhu zvakaitika kudhara. Usika unotomborekoda na silent killer? Torekoda masongo akawanda. Like tairekoda takarekoda tatanga kuda kubva kudhara nditi nana 2014 2015 2016 anditi patambomira pakatanga kupisa mukomana anga kusabatika waizi pane pakuya vamwe vanhu vanenge vasingaziva kuti artist kumwe kunhu kwanenge achirekodera andowanzwisisa kana akurekoda akupisa paipai vanenge vakusada kudzoka mastudios anenge aita sei anenge akavabatsira but isusu tiri vanhu aita sei vanonzwisisawo mukomana abva aita sei vazongotanga kuzobatikiro zvinhu pazvanga zvaita sei zvalolo pasi saka tongorekodha unai paanouya aita sei kuti zvinhu zvimiitiro waiziya vanhu vese tinoita mamistakes atinoita tichiregererana. Saka maweeks ari sei mustudio kwako? Maweeks ari nani ari nani zviri kufaya noti zvekudaro bcause nenyaya dzecovid dzanga dziriko mari yanga ichinetsa kuti uone munhu anouya achitanza ari kubhadhara kudai so taitongosenzwa nevasikana vamwe maartist ataingodeidzawo kumastudio tuuya tichingovabatsira like taibatsira maartist atinoziva kuti vantu anenge asina mari yekurekota anonzi like in fact mageto youth haana mari kuti anokwanisa kuya kustudio achiita sei achirekota anonzwizi saka vamwe wacho tisi totovadaidza kuti achimbouya tomurekodha tichimubatsira tichidai but most of the people vamwe vaiuya vanga vari vanhu vehip hop anditi since lockdown yakatanga kubva last year vanhu vanga vakusauya kuzi ona chi vanhu vanenge vachibva kuma-uptown vachiya kugeto anonzi kuno studio yedu kuno saka kuti vafambe vanhu vanga vakusauya saka zvinhu zvedu zvakatomeda down zvekuti kana kuti tiwane mari zvaitonetsa andonzwisisa. Alright, saka zvakarema vanhu zvakarema ndiuya vanhu zvakarema unongoziva kuti kana uri munhu anenge achimaneja zvese muda kubhadhira mawifi muda kudya muda kumaintaina studio maplatforms ada kugadzira zvinhu zviende kumberi ona zvinhu zvakadaro zvese. Saka besides silent killer ndeapo mamwe artist amunorekodha amane mazita takarekodha imwe song nanatio but haisati yanhikina zvayo isati yabuda atakarekodha last year takarekodha yanatio takamusenza na Lindsay ana Rider Marcus ana Dadza D ana T Gons late squad hatongotaura vashoma almost vanhu vacho vakawanda tosenza navo. Saka pamberi apa tori maprojects aripo obho arikutarisirwa maprojects atinawo izvozvo andiona tine gospel compilation ratiri kushanda. Gospel compilation rinori takangosarudza vanhu vanoimba good music because ona chi chinoitika kuray music. Ray music we don't just focus nezindanzo tinorekoda hip hop, R&B, Afrofusion, even sungura ameno even dzekwajaprezi waizi tinorekoda tinobata kwese titori vanhu vari kutoda kutobatsirawo maartist achiri kukura achiri kubva pasi kuti aende kumusoro totoda kuvabatsira andowanzwizi. Alright. But pane that gospel project because wakaita this in other ne maartist api gospel rinenge rina Sweetness rovhaita Teachers rovhaita Brandon XG rovhaita Silent Killer aripo Silent Killer kugospel gospel ndo imwe yaanoimba futi munhu wekutoona chiya zvinhu zvaakuimba mulife make
munhu umwe akutange akuregreta kuti anonza kalevel yake kuti unongambofunza kuti amana palevel kana rimwe rananga ndimborira iri waize nipandava izvozvo waize pamwe pacho unonga wakatambisa mukana usingaite zvinhu zvine musoro saka unosvika pastage kuti unonga kufunga kuti pandaibata mari paipai kudzokera palevel iroro palevel pakunetsa kutoona kuti ndichingoimba hangu music yadai because most of the time pandinoteerera music yanenge achiimba ndikunzwa music ine message iri music yaifanira kunge akaimba that time vaita baipisa kana mafans vaitambira ita zvichienda kumberi andanzwisa saka ndo zvinhu zvinenge zvichiitika izvozvo but maprojects aripo tine mareading about 3 mareadings atakagadzira nemalive arifana kubuda asi tarekoto asi aiswa maartist like taisa malive instruments kuspace apa taingorekodi mareading ekuti tichingogadzira ne-FL tisingamboiswo kana magitare machima lead nonzi acoustic anonzwisa but izvozvi tane vanhu vatakusenza navo takwanisa kuafforda utodedzwa munhu anenge achiridza bass guitar anenge achiridza acoustic tombhandara mari toita zvinhu zvedu zvisaundi zvinhu zviripo anonzwisa because music haifanira kuti uramba uchingocreata chinhu 1 ichocho kuti waungoenda pa-A4 ubva wagadzira ize ana maselo chaiva maproducer vanotoiswa malead vanonzwisa zvinhu zvavo zvichinakidza ita zvichienda kumberi saka studio kwako unoshanda naniwo ndoshanda nainfinity ndiye engineer ndianobika mabeats ndio unozomanage everything inini ndichimanaja zvinhu zvese kubva kwaita this other guy anonzi Nigel anogara kuSA ndiye anomanaja futi studio like handisi ndegani kubva kwaita Chris Gada futi ari kuSA anondibatsira kumanaja pane vanhu vakawanda vari kurege music vanonzwisa but most of the people vanongoziva inini kuti re but kune vamwe vanhu vasingaiti vanenge vasingade kumentionwa kuti arimo mumashetsi acho andoanzwisi but patone vanhu vakawanda vatombotibatsiro vari kunana UK nedzimwe nzvimbo waizivatendo zvangu kwazomaintaina pastudio kuti maintain pastudio saka vamwe vacho havadi kutaurwa mazita waizi vanhu vanongobatsira kuti amfana vangu batimboisa makashota chii mustudio makashota chii obva abatsira waizi anonzi mudhara anonzi Igwe ari kuningi ari kumboigwe ari kustates ndiarombobatsira kubva kwaita umwe mudhara anonzi Mofu pane zvakatitengera futi mustudio waizi saka maartist anengaida kuzorekoda anofanira kudropa kafone number maartist anengada kuzouya kustudio kuva right maartist vanongaida kurekoda handitika vanondibata panamba dzinoti 0778 724 137 0778 724 137 or vanokwanisa kuenda paRay Music Facebook page, Instagram, Twitter, pese makangonyora kuti Ray Music. It's RAREMUSIK. Ray Music. Alright. Ngwena pa Google wangoti Ray Music, pa YouTube makanga mangoti Ray Music. Munoona music yese andiri kuti araye kana yese yamuda kubvunza kuti iTunes fitinowanika. Pa iTunes tiripo. Pa Spotify, pa platforms ese ncha zviri ngori Ray wanzwira mwangu. Yeah, that's the thing, tine Vivo channel as well. Tine Vivo channel Ray Music yatakavhura. Vanofana kusubscribe. Iripo ndichitenda ne vakabatsira futi papo pane munhu akabatsira kuti tikwanise kuita Vivo channel yedu. Kuzona muZimbabwe zvanzvafanira kuti Chisport ndiyo yange nechi. Yanga ingoni anti Vivo channel wantonzisa. Samwe munhu anenge achiva ku Ray Music anoti but imi ndai mamboburitsawo na music iri pa Vivo channel because inenge nechi zvinhu zvine zviri standard wanzwisa. Yeah. Saka kune vanhu vakatibatsira kuti tito Vivo channel yoyo tiendese zvinhu mberi atitaure kuti vanhu vanokubatsira ku Ray Music chamarenga avadi kutaura mazita wanzwisa. Thank you so much. Alright, I really sharp.